Where you are. Ya, tinombotaura nyaya dziri dzekumusha, tinotaura mazuva ese panapa. Tinoda kuti munzwe zvese zviri kuitika muZimbabwe. Nyaya iripo tiri kunzwa kuti kune masoja makuru akafa kuZimbabwe ikoko. Masoja. Why masoja ari kunzi ari kufa nenzira dzisina kunaka nemaaccident asina kunaka? Why zvinhu izvi zviri kuramba zvichiitika munyika? Why tiri kutaura mazuva ese isu kuti kusvikira kwaita government inenge yakasarudzwa nevanhu, zvinhu zvese zvicharamba zvichiitika. Imi muri kuti ignore. Tiri kukutaurirai kuti zvinhu hazvinake mumusha medu kusvikira mane hurumende. Tiri kutaura izvi mazuva ese. Dzokerai kumavhidhiyo atiri kutaura. Every day tiri kukutaurirai kuti zvinhu zvinofanira kubva pazviri apa. Munopera kufa mahara. Ya, because economy yakamira kuti ndi hapana chiri kusenza. That's why zvinhu zvese izvi zviri kuitika, maitikira azviri kuita. Vanhu vari in charge havasi supposed to be in charge in that country. Ndo pane nyaya. Imi kuami ikoko ndimi menge muchiumbiridza for a long time, menge muchiumbiridza vanhu vasina kuhina, muchiti imi maridhazi edu vanhu vasina kuhina, vanhu vasina kusarudzwa nevanhu. Zvese zvatinoda kutaura panapa zvese zvinongodzokera kuti vakasarudzwa nani to be where they are. Ndo pane mubvunzo kaipapo. Toda kuti maZimbabwe munzwe zvatiri kutaura, tichataura dairy kusvikira nyika yaenda kumaerection. Tichataura, hatimire kutaura. Zvese zviri kuitika ikokoko hapana chiri kusenza. Tiri kuzviziva zvese kuti hazvisenze, nekuti munyika umu hamuna hurumende. Hurumende iripo haisi hurumende yevanhu. Vanhu vakamaindividual vakagreba vakaita zvekutora nechitsimba. Ya, zvese zvandiri kutaura izvi ndinoda kuti munzwe imi kuami ikoko, kuti muri kusaruta vanhu vamusiri suppose kuti muve muri kusaruta. Ndopa nenyaya apa. Saka rufu harupere, rufu harupere nenzira dzisina kuita straight, nekuti nyika iyi iri kutongwa nevanhu vakabvuta. Ava supposed to be in charge vese vanhu vamuri kuona vese, including vana chiwenga vese ava. Vane 4 decades vari mugovernment, hamubudiwe makaita sei? Hamubudiwe makaita sei imi? Mabuda hamugute kuba makaita sei? Moda kusvika kupi muripo? Moda kusvika kupi muripo? Ndimuri kukonzera zvese izvi kuti masenior mamajor army officers apere kufa? Ndimi, hakuna mumwe. Asi imo masoja, tererai zvinhu izvi. Don't salute munhu asina kusarudzwa nevanhu. Zvinhu zvamuri kudzidza izvi. Hurumende iripo haisi hurumende yevanhu iyi, ihurumende yemaindividuals. Chitarisai nhasi zvikutaurwa, vanhu vari kutaurwa kuti makomredzi anozviti makomredzi makafira mahara, munoti kudii nazvo? Ndo zvakutaura vanhu ka, vanhu vari kuti makafira mahara, makafira few individuals kuti vaite zvavari kuita izvi. Munhu wese achisafa, munhu wese achishupika. Independence celebration yekuserebureta chii? Kumba kwangu kusina kana mafuta kana chii kana muriwo kana chii. Chaunonzi independence ndinoserebureta chii indisina chandadya? Izvese izvi ndiri kuitira imi kuti musimudze musoro, muise government inodiwa nevanhu, inenge yasarudzwa nevanhu. Ndo inomisa zvese izvi. Hazvimire izvi pane government isina kusarudzwa nevanhu. Aiwo, ndoda kuti musubscribe muchishaya mavhidhiyozi aya. Tiri kutaura mazuva ese, mazuva ese tiri kutaura every day.
kusikira ku Zimbabwe kwane government. Apana pa cha tiri kuda pakati pazvo. Tiri kuda kuti government yemu Zimbabwe iwe government yakasarudzwa nevanhu. Nyika yaita judiciary. Nyika yaita mutemo. Nyika yaita zvinhu zvese through mutemo. Izvi ndakakutaurirai ndakakubvunzai marimwe zuro. Vazhinji venyu makati aya magandanga zvechokwadi ndabvuma. Magandanga ndaavatedzere mitemo yenyika. Havana kumbogara vachiitedzera. Saka zvinhu zvatiri kutaura izvi ndiri kutaurira imi maZimbabwe kuti muzive kuti hazvimbobva zvakatinakira kusvikira taane hurumende. Hazvitinakire ba. Ya. Kuna avo vari kufunga kuti Zimbabwe haizombofa yakanaka vaudzei kuti ndoo vari kurota. Where we are heading now, tukutenda chete navava vanava kuma election ava. Hapana chimwe chinopfuura ichocho, havasi vekunegoshatira navo, havasi vekusenza navo, ndivekubvisa mukanganwa nezvehistiri yavo. Ndapavasvitsa nyika, hapana mumwe munhu akambosvitsa nyika pavasvitsa nyika vanava. Tarisai mavhidhiyo angu, ndakakutaurirai nezuro, ndakati pese pavanoshama vanava. Zviri kubva zvaita wese. Chitarisai kwese kwavakasvika. Ya, ndakakupai mufananidzo, ndiri kukupai mufananidzo kuti kwese kwavakapindira chete kwakabva kwafa. Ndozvimwe chetezvo zvaana munangwagwa. Iye nhasi munangwagwa musanzwe kana achitaura yapoison kuvanhu. Akashama muromo wake, paashamira muromo pese zviri kubva zvatoita wese. Munhu anozodzwa nevanhu ndiye aunza nhamo yese munyika iyi. Ya, achitaura politics dzake dzisina ani nani anoziva. That's why asina kumboelekitwa kubvira kuMP akatadza kuelekitwa. Hakuna kwakambozowina election. Vanhu havapenge vanhu vakaona kuti madofo aya. Hatingasarudze madofo. Madofo aya. Nhasi uno akukumbira help kubva kune vanhu. Vari kugara masquatter camps vasiri kubvumirwa maforeign countries kuti yamurai vari munyika vari back home. Makamboona president anotaura zvinhu zvakadhakwa kudaro. Usingacheme kuti iwe umutse economy kuti vanhu ivavo vasiri munyika yavo vadzoke kumusha vazosenzera mumamisha mavo. Ndozvakamboita president okana anotaura zvinhu zvakadhakwa zvakadaro. Ya, ari kuziva kuti ari pasuspension kavo. Ari kuziva kuti ari pamatargeted sanction ake. Saka hapana chinombobva chakabuda kwaari. That's why akutaura zvese zvaari kutaura izvi. MaZimbabwe hatishinge chete tibvise vanhu ava. Mushongo wokupedza nhamo iyi kuisa new government ndoichamisa marufu ese ari kuitika aya asina tsarungano yesai. New government ndoichaita kuti mwana weZimbabwe wese ari muforeign country adzoke kumusha. Noti aya matsotsai. Kwete. Saka ndiri kutaura nemi daily subscribe ma videos angu muchishare. Ya. Ndinenge ndine mi daily musanzwe zvese zvekunzi hanzi independence. Independence ichauya. Independence kana yauya mwana wese weZimbabwe anenge achitaura simataurira andiri kuita. Zvisina munhu anomuteera. Ichauya independence. Hatisati tamu independence ba. Munogoti muri muindependence musina kana mvura kana chii kana chii. Chii chinonzi independence kwamuri imi. Ndeavo kava independence yavo. Ndeavo ivava very few ivava vakatora government ivava. Saka zvese izvi ndiri kutini muzive kwatiri kuenda maZimbabwe. Kwatiri kuenda kwakanaka chete. Tinoabvisa chete madofa aya. Hakuna kwazvinoperera tinoabvisa chete. Ndiwane tirabudu dzese. Ndichitaura so vanhu vari kufa nenzara mumaruva nomatowns. Pamusana mapolitics avo akaipa. Ndo vakaunza zvese izvi. Dai tiri pane imwe stage inotyisa.
asine kuda kuti takasarudza madanda heads asingamboziva chinonzi nyika kurana nyika chii. That's why we are in shit. Pamusana pevanhu ivava. Musanzwe izvozvo zvaanotaura izvo. Makanzwa achishama muromo kadai tauri mumuromo make. Zviri kubva zvaita west munyika. Ndichasangana nemi kune imwe video. Share ma video amuchisubscriber.